Nhau dzichiverengwa nemuverengi wenhau. Rimwe peji rinonzi Mai Titi Diaries rawanikwa rine vanhu vari kugunun'una vakaiswa kublock file vasina chavakanga vatadza. Zviri kunzi vanhu vari kuti vakangoerekana vakandirwa panze nemaadmini aizvipa nyembe vasingazive kuti naivo vachakandirwa panze. Zviri kunzi vamwe havana kumbobvira vakatuka murandakadzi uyu Mai Titi Diaries asi vakangobatanidzirwa mucrossfire yezvinenge zvichiitika nemaadmini ane dzungu. Zvino mushure mekunge Mai Titi Diaries vatarisisa vakaona kuti vamwe vanhu vakablokwa vasina kana chavatadza. Izvo zvakakonzera kuti murandakadzi Mai Titi Diaries vavhure ravanoti backup page kuitira kuti vaite inonzi amnesty, kuvhurira avo vakablokwa vasina mhaka. Peji iri riri kuvavarirwa kuti rienzane nemain page sazviri kunzi wese akablokwa, wese achipoko, wese avechi anoene kuti avechi ngauye kupeji ikoko afollowe nekuti kuchange kuchiitika zvakasiyana siyana. Mai Titi Diaries vakatarisana nealbum launch ravo iro riri kunzi richange richipisa mupisiro waro. Zviri kunzi munhu wese ngaagadzirire ari kupeji iroro. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Muve nezuva rakanaka.